Retired General, the Vice President, Comrade CGD and Chiwenga, spoke again yesterday. Ndisandapinda mashoko kudai togwa panguva ino nachipomusarurwa atiri kuona kuti aiwa ari kumira naVP Constantino Chiwenga. Panguva ino tiona kuti generally is trying by all means to rubbish nhema dziri kutaurwa nanaZiyambi vachipusha for constitutional amendments. In the latest version yaZiyambi yaanobuda achitaura achiti we did not fight for the liberation war for one man one vote, but we are fighting for the land. But panguva ino tuna general vanouya in his addresses achiuya achicontradicta nhema dzinenge dzichitaura. Ndoti subscribe or like on the bell icon. Tinda paendo pake mudanyira achiti he has spoken before, trust me, he will speak again. He spoke publicly, he spoke in private meetings, he speaks at home, he is very consistent. He went to war, he fought, he led, he won, he came back. He knows why him and others, comrades, deceased and alive, went to war. One man, one vote, and good for us all. Musatambe nenyika please. Nyika haina kudona mudenga iyi. Ropa rakadeuka harina kudeukira munhu one. Thank you, comrade. First Vice President say, you stood with the people. You standing with the people. We are you and you are us. Among us, within us, and in us. Pakama gudo mukanya. Simuka gudo mukanya. Rise gudo mukanya. Ndo mashikwana kwa panapa na musarurwa achisupporta aiwa the moves nema cause nema addresses arikuita na VP Constantino Chiwenga to rubbish falsehoods anenge achitaurwa aiwa nanaZiyambi vachizama by all means kuti constitutional amendments asanosvika kureferendum. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitwa ichi. VP Constantino Chiwenga vachiuya vachidefenda vachitaura chokwadi. Pera kumesi chiemeridzwa fungiro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.